So for such a crash to happen just after 32 seconds, zvinhu zvanga zvisati zvamboitika. Saka everyone was speculating, munhu wese aida kuziva kuti what exactly happened, because zvinhu izvo si zvinhu zvinongomuka zvakangoitika just out of nowhere. Saka pakaita matheories, vanhu vachispekulata, maexperts vanoita nezvendege. Pane matheories avakaita kuti ndege isaita sei yakadonha, vachishandisa distress call yange yapiwa napilot kuti mayday no lift, kureva kuti ndege yedu hatisi kukwanisa kusimuka. Saka one of the theories was kuti vakaita inonzi bird strike. Saka bird strike chii chinenge chaitika? Bird strike zvinongoreva kuti shiri dzakapinda muengine. Saka kana shiri dzikapinda muengine dzinokanganisa mablades engine. Engine yedu haichaita sei? Inokwanisa kubva yatobvira, then haichatokwanisi kutenderera ndege yedu aipo. Kana pasina engine hapasina kwatichatoita. Ndo inonzi bird strike. Saka paflight yedu yeIndia 171 bird strike yakarambwa nekuti kana dziri shiri dzapinda mumaengine dzikakwadza maengines, munofanira kuona shiri dzakafa murodi. Pese panorohwa chinhu chese chikarohwa, chinhu chese chadhungwa tinofanira kuona either mambava kana tushiri twakachekwa twakafa, but seizvozvo hazvina kuonekwa paflight yeIndia 171. Ende ndege yachona even chero kuona mavhidhiyo hapana kana kumboitira sign yekuratidza kuti pane engine yaita moto kana kuti chii, because usually pakaita bird strike panogona kubuda hutsi kana moto. PaIndia 171 hazvina kuitika. Saka because of that reason bird strike yakaitwa rule out, because apa paitsvagwa zvinhu zvinokonzeresa dual engine failure. Kuti dual engine failure tinongoti maengine ese ari 2 anenge afa. Saka sei apa paitsvagwa zvedual engine failure, because dai yange iri engine 1, ndege iyi inonzi Dreamliner yeBoeing 787 Dreamliner inokwanisa kufly ine 1 engine. Saka ndege iyi paidiwa zvinhu zvinokwanisa kukonzeresa kuti maengine ese ari 2 afe ka1, because ndege yakatadza kusimuka kureva kuti maengine ese ari 2 anga kusashanda. Saka papaitsvagwa zvinhu zvinokonzeresa dual engine failure. Saka ndosaka pakaita matheories waya. Saka 1 yebird strike ikairamba, 2 pane yefuel contamination. Saka yefuel contamination ndeyekungoti fuel yanga iri mundege yange yakasviba. Saka kana fuel ikasviba zvoreva kuti pairi kunofeedha kuengine, pamwe pacho inokwanisa kubloka, kana pamwe pacho kunogona kusasvika fuel. Kana ukasasvika fuel kuengine, ukasasvika fuel engine haishande, engine inobva yadzima. Saka inokwanisa kunge iriyo imwe reason yakaita kuti ndege itadze kuramba ichisimuka after yasimuka parunway. Chaisapota theory iyi ndechekuti matank, handiti ndege ine matank, sei iyi Dreamliner inenge ine matank 3 kana ndisina kukanganisa, ine 2 kumapapiro ine 1 iri pakati pemapapiro panenge pakagara vanhu pane rimwe tank riripo ipapo. Saka zvinoitika ndezvekuti ndege ichisimuka inotanga yashandisa fuel iri kubva mutank repakati. Saka kana fuel iri kubva mutank repakati, it's very possible kuti maengine ese ari 2 affectwe, because maengine ese ari 2 anenge achifeedwa netank 1 rinova ndiro rinotanga rashandiswa. Ndege yese ichisimuka inotanga yashandisa fuel yetank repakati, then yozosara nefuel iri kumawing. But then chaizoramba theory yefuel contamination ndechekuti mota, matank anouya nejet fuel ane masensors ainawo mukati mapipes yekuti akangodetecta any impurity, anything chiri wrong mufuel iyoyo, pump inenge ichipamba fuel kuisa mumatanks endege inobva yatongostopa ipapo. Saka chance yekuti paite contamination yefuel it's very low again, but even chero iri low it could have happened. But then even chero dai fuel yange iri contaminated, hazvizaita kuti engine dzese dziri 2 dzobva dzangomira ka1. Engine kana dzaifanira kumboita kunge dziri kutadza kufaya kunge engine iri kuwana fuel shoma, kwete kuti dzese dzaingodzima ka1 sezvakaitika paflight apa. Saka that's why theory yairambwa. Then the third theory manje yanga iri yekuti either mapilot ndo vaita error, because pandege pane anonzi maflaps ndo zvinhu zvinenge zvichiadjustwa napilot. Anoadjusta maflaps kuti ndege ikwire mudenga kana kuti idzike pasi. Saka pavanhu vaifunga kuti maybe mapilots aita error, because from mavideos ataiona endege yacho maflaps aita kunge anga ari muposition yekuti ndege iri kuenda kunomhara pasi, yeti iyo ndege yaifanira kunge iri ndege iri kuita sei, yaifanira kunge iri ndege iri kusimuka. But kuti titi mapilots akakanganisa, like I said before, zvinhu zvekundege they take safety to be of utmost importance. Saka mapilots, each and every pilot, mapilot anenge akaenda kutraining iri very very extensive and rigorous, zvekuti kuti vaite mistakes akaita seaya it's very very unlikely. Then chance yekuti paitike dual engine failure inodescribe chinzonzo
zvakafanana nekuti uwine loto. Uri pakati pekuwina loto wobva warohwa nemheni. Ndandikupa pamwe mega, you can see kuti the odds they are very low, but however it has happened in the past. Pane dzimwe ndege dzakamboita kudaro, pane inonzi Hudson flight. Ndege yakazopedzera yanomhara muHudson River because yanga ichajiwa engine failure, but for this one it was very clear because ndege yakaonekwa kuti yakarova ndege, plus izvo hazvina kuitika ndege ichingosimuka, yaitoflya itori mudenga chaimo chaimo. Ndopayakasangana neshiri dzaimigrate. Shiri dzaimigrate dzikabva dzakwadza maengines ese ari 2, but then pilot apa akapraiswa very much because anga ine time 1, 2 anga ine altitude, so anga ine more time yekufunga nekustrategize plana kuti unomhara papi pano pari safe even though angasima maengine. Saka in this case pilot akazomhara murwizi rinonzi Hudson. Saka after ndege yedu yaita accident musi wa12, mablack box, pane zvinhu zvinonzi mablack box. Saka ndege yese ine mablack box. Mablack box anenge achirekodha chinhu chese chiri kuitika mundege. Saka mablack box endege, ende ndege inenge ine 2 mablack box. Saka mablack box eIndia 171 akawanikwa musi wa13 nemusi wa16 SR2, ende ndo akashandiswa kuretrieve data kuona kuti ndege iyi chii chakanyatsoitika exactly. Saka musi wa12 July 2025 Aircraft Accident Investigation Board yekuIndia yakareleasa inonzi preliminary report. Saka preliminary report ngoreva kuti report yemafindings asati ari conclusive. It's just a guide yekutiratidza kuti investigation yedu most likely ichaenda in which direction. Results anenge akanyorwa preliminary report is not conclusive. Investigation haisati yapera. Ndingangozvifananidza ndichiti zvakangofanana nekuuya nebudget renyika kuti tiri muna 2025 but takuenda 2026 tichava nebudget, toti budget redu iri ndera 2026 but 2026 wacho tisati tamurarama. Saka you won't know kuti patichazosvika muna 2026 either tichazoita budget deficit kana kuti budget surplus. Saka the same applies to preliminary report. Mafindings arimo, they just point us in a certain direction but they are not conclusive to say kuti izvi ndizvo chaizvo zvakaitika. That being said, rega titaure kuti saka preliminary report yakabuda musi wa12 July yakaratidza kuti chii. Saka report yakaratidza kuti pane inonzi rat inonzi yakadeploywa soon after takeoff, kureva kuti ndege yedu ichibva pakusimuka yakabva yadeploya rat. Saka chinonzi rat chii? Rat zvinongoreva kuti ram air turbine. Saka ram air turbine sezvandataura ndikati ndege they take safety pamberi zvekuti chinhu chavasingade macrashes maaccidents kuti vanhu vafe etc. Saka they try by all means kuti ndege even chero ikafeila chinhu 1 ndege isabva yanzi yadonha. Ndege inofanira kuramba ichiflya kusvikira yamhara even chero yaita fault painenge yaita fault. Saka zvakabudiswa nereport yekunzi rat yakadeploywa soon after takeoff, ram air turbine yakadeploywa soon after takeoff. It shows kuti zveshuwa ndege yakaita dual engine failure, kureva kuti maengines ese ari 2 anga kusashanda. Saka ram air turbine kangori kamini generator kanobuda pazasi pendege. Saka kana kabuda kanenge kachigenerata energy yekuti ndege yedu ikwanise kungoflya. Hakasike kuti unoflyisa ndege kubva kuIndia kuenda kuUK kana kuflyisa ndege kubva muHarare kusvika kuBulawayo. Kano kekuti kana kabuda hakadzose magetsi ese mundege, kanongodzosa magetsi ekuti ukwanise kukontrola ndege dzinonzi hydraulics nemalights emundege, zvinhu zvingori general zvekuti ndege ikwanise kuflya, not kutoti magetsi ese ndege adzoka. Saka kana kari meant kuti kanofarira kubuda in the case of emergency, ndege yaluza power iri mumhepo. Kana kakabuda kanobatsira pilot akwanise kuwana pane the nearest airport omhara. But in this case flight yedu itataura tikati it was just 32 seconds. Vangakwanisa atombokwira kuenda mudenga straight. Saka rat, even though rat yakabuda, which is okay according to mastandards ekundege, but neheight yavanga inayo netime yazvikaitikira panga pasina time yekuti rat yaikwanisa kuvabatsira kuita anything chiri meaningful. But that being said, there was something that was very peculiar in this story, which is kuti pane anonzi mafuel switches. Saka mafuel switches aya emundege muAir India 171 zviri kuonekwa kuti akabviswa kubva parun kuenda pacutoff. Saka in other words tiri kuti maswitches aya anditi ndege yedu isati yasimuka kuti itozomhanya murunway unofanira kunge wamuvha maswitches aya kubva pacutoff kuisa parun. In other words hakusi kumutsa engine but maswitches anofeeda fuel kuengine.
Saka kana ukaita pa cut off uri kukata fuel supply kuenda kuengine, kana ukaita pa run uri kusupply ma engines ne fuel. Saka in the case of this flight, ndege izvi kunzi ichingo soon after take off ma switches aya akamuvwa from run to cut off, kureva kuti ma engines anga asisina supply ye fuel. Saka ma engines anga kusakwanisa kuramba achigenerator power kuti ndege yedu ikwanise kuramba ichisimuka sezvinofanira kuita ndege normally. Then after zvaitika izvi, flight recorder futi ma black box atataura makabuda futi kuti pana pilot, because ma pilots anenge ari 2. One wema pilots akabvunza akati ko wakatire engine, mumwe wacho akati andinoita sei andinokata. Saka nyaya yaitaurwa nema pilots vaingobvunzana kuti why did you switch the fuel switch from run to cut off position, ndozvo vakabvunzana. Saka one wavo akati ko wadzimirei, mumwe wacho akati handina kudzima. According to the flight recorder, 10 seconds after ma switches ayadzimwa akazobatidzwa futi zvekare. Then after abatidzwa, engine 1 yakakwanisa kurecover, yanga yakurecover zvekuti yanga yakudzoka futi munormal power. Engine 2 yanga ichiri muprocess futi yekurecover, because ma engines endege hangoite sezvinoita mota zvongoti kikika they take time kuti azobaka. But kana iri mhepo ndege ine maprocessor inoita kuti engine ibake faster because inenge ichitoziva kuti ndiri kuflya, handifaniri kuita mafanisi. Saka in this case ma engines aizvibatidza achitotry very fast kuita regain power everything. Saka even though engine 1 yanga recover, yanga isina height yekuti yaikwanisa kuramba ichisimudza ndege. Then pakazoitwa futi problem yekuti engine 2 yanga isati yanyatso pick up power. Saka even though vakazobatidza ma fuel switches anga adzima, vakazobatidza futi kuti arani, height yavo haina kutendera kuti ma engines akwanise kusvika pa stage yekuti akazoproduce power yekuti akwanise kuita take off futi zvekare. Zvekuti dai zvinhu izvi zvakaitika after vaona height iri nani, dai vasina kucrasha, because ma engines akadzoka, power ravo rikadzoka, pane very very good chance yekuti vaikwanisa kuzoita sei vaitosimuka kuenda mudenga, because 2 ma engines ese anga ari fine. But then since tataura tikati zvonzopa, according to report yakarelease kwamusi wa12, ma pilots vakabvunzana, vakati vange vakabvunzana kati ko wadzimire, mumwe akati handina kudzima. There was so much speculation going on, vanhu vachisuspecta kuti probably pana pilot akada kucommit suicide, saka akadzima ma switches from run to cut off, because there is no procedure yekuti unoswitcha ma switches aya soon after take off. Hakuna chinhu chakadaro. Saka vanhu vaispeculate vakati zvonzo probably this is because the pilot, one wema pilots, aida kucommit suicide, saka akadzima ma switches aya kuti ndege ichasi ndege idone. But then investigation board yema accidents endege kuIndia yakabva yadzoka zvekare musi wa17 July ikati no, vanhu chimbomirai kuita sei kuspeculate, since tatapa final report, we are still investigating. Chatikangorelease it was just a preliminary report, meaning say the final results they are still yet to come. Saka that's where we are up to today. We don't know exactly kuti nyaya ichazopera sei, but as it stands, that's where we are. Saka I will be willing to update you as soon as the final report comes out. And normally for investigations such as this, the preliminary report usually comes after a month or so, but then the final report is going to come out after a year. That's just the way my reports are kushanda kwanita. So probably July 12, 2026, we are going to have the full report. What exactly happened? My switches are move from run to cut off how? Because dai ma switches asina kumove from run to cut off, dai ndege isina kuita accident yakauraya vanhu vakawandisa. Saka ndicho chinhu chikuita kuti vanhu vazhinji vaite ma questions, because vanhu vazhinji havachaziva. Vanhu vakuti saka pilot yaida kucommit suicide here, was it a mistake, indege here yanga ine fault kana kuti, ipapo hatiziye. But I guess kuti we have to wait and see.